Hello madzimai, muri right here madzimai? Nhasi ndaiya nekanyaya kandifi ndakandoda kuti ngosha semakusiyana kuchiri kudii chikutoda mwe ndakatopfeka morning gown. Munoziva madzimai ka ndandine dambudziko nemurume wangu baba amuna. Ini ndinonzi maimuna, ndini maimuna vachema, maimuna ashe. Musachaitika madzimai ka ndechekudaiwo. Murume wangu ainetsa, asingagari pamba murume wangu, ende kumahure uku ndokwaitambira ikuku. Foni yake ndaigara ndakanetsana naye murume wangu, kungosiya foni kudaiwo ndobata foni iyaya ndotarisa ndainzwa hasha dzimwe dziya dzisingaiti naye madzimai. Ndakaita mayezi madzimai, mayezi akawandisa ndichingonetsana nemurume wangu nababa amuna. Because ndaiti ndikamubatira mameseji zviya ndainzwa dzimwe hasha dziya madzimai, mungozviziva dzimwe hasha dzinongoitika so kana wabata murume wako aine zvipande. Ndaimupopotera kuti ndakatomboda kumupisa nemvura, mvura inopisa, kubhoilisa mvura madzimai, kubhoilisa mvura, but zvakashaya basa. Aitowedzera kuhura naye madzimai. Ndainzwa hasha dzimwe hasha dziya munodziziva imi madzimai so. Ende zvaitika ndezvikudaiwo, akangosiya foni, ndaibata foni yaya ndotarisa zvese. Then panodzoka payaka. Madzimai taitorwa imba yedu ka yasina kumira kana vaitoziva kutoti pamaimunasha apapiri wiki vasati vanetsana maimunasha nababa amuna. Saka chinhu unosvika pakuneta madzimai, kusiya pangu kuti regai ndingosiyawo zvakadaro. Ndakasvika pakuneta naye madzimai, kuneta nazvo ndangosiya zvakadaro. Saka umwe musi manje murume wangu yaiva Friday, murume wangu mangwana ndobva weekend hashandi, baba amuna havashandi weekend. Saka vakauya vakati maimuna ndaenda nzikubasa mangwana weekend chichi kune night ndanzipa night duty mangwana iri weekend Saturday manheru. Ndikati saka kupadhi munoenda kubasa ere naye baba amuna? Zvikanzi apadhi handisviki ndandoenda manheru. Izvo changa chitika vanga varonga nesmall house yavo negero ravo kuti ndichandonyepera mukadzi wangu kuti ndiri kudiwa kunight duty. Ndikangomunyepera ndobva ndauya tospenda the whole night tiri tese handiti. Saka mukadzi yandobva murume small house yaya ndobva yaitaura nababa amuna zvikanzi haanetsi mukadzi wangu ndongomuvharavhara imwe yaya. Saka baba amuna pavakandiudza vachiti hanzi tiri kuenda ndanzi night duty paweekend Saturday manheru. Ndikati hazvina kushata. Saka pakandogeza manheru akuda kuenda ndobva ndabata foni, pakapinda meseji mufoni. Meseji yakapinda ndobva ndavhura meseji yaya. Ndavhura meseji yandaona chizi vakabva vakatonyora ivo baba amuna achiti ndarivhara mubharanzi yavo yandatomuvhara ndamuudza kuti ndine night duty ndanzi kunight. Saka ndouya ndichikuona tita all night tiri tese. Madzimai munoziva kamadzimai ka wabata meseji iyoyo ndakarohwa nehana, asi ndakangozviti regai ndidzikadzi ndisadi. Saka mukadzi uyu small house iyi aitaura nababa amuna ndobva aiti saka wagona chichi ndokumirira zvese zvatova chisettled chichi ndatova ready chichi. Madzimai ndakarwadziwa, asi ndakazvidzora ndakamboti regai ndimbochinja zvinhu zvandaita kuti hasha. Munoziva madzimai kachandoda kudza hasha dzimwe nguva hadzibatsiri kuita hasha. Ndakazvidzora ndobva ndadzikama baba amuna achipedza kugeza ndobva ndavabikira chikafu chavo zvakanaka. Ndakaita sokuti hapana chandinoziva madzimai, ndakaita sokuti hapana kana chandoziva. Ndavabikira chikafu chavo paya ndapedza ndanyatsokuaina uniform yavo zvese. Ini ndanda kutoziva kutoti kuri kuenda kusmall house, ndozvandoda kutoziva ipapo. Ndobva vapedza kugeza ndikati baba amuna vakupfeka paya baba amuna mapinda meseji yenyu, onai meseji yenyu iyi yapinda chichi. Verengai meseji yenyu. Saka ini zvandakuita baba amuna ndezvekuti ndakurongedzerai chichi, ndokurongedzerai lunch paya ndichivatira. Unoziva murume ukamuitira zvese uchimuratidza kuti zvipande zvake ndazvionera but ukashaya hanya nazvo so sekusina hanya nazvo so anonyara. Ndobva ndamuratidza meseji yaya ndikati mapinda meseji yenyu iyi. Ndobva averenga meseji yayo. Saka iye aifunga kuti pamwe ndichamupopotera kana kuti ndichati hasha sedzandaisingaita dziya. Madzimai ka hasha hadzishandi madzimai, ngatisaitai hasha. Ndobva ndainzokudii. Saka ari bhizi kuverenga meseji yayo ndobva ndati baba amuna kana mapedza moya chikafu ndatopedza ndarongedza lunch box yenyu ndatorongedza zvese ndapedza paya baba amuna. Then regai ndichimbosuka zvindiro paya. Ndobva ndati chikafu ndatokisirai patebho chiyai mudye muinde makaguta naye murume wangu handisvika. Saka chikafu hachina kudyika madzimai, murume wangu haana kudya nekunyara. Akangogara munhu agotanga kudai otoona kuti ndabatirwa madhiri pana kutanga kuzvifena kuda kudii kuti achataura kuti aona kuti ini ndazviziva kwaari kuda kuenda. Achataura kuti ndiri kunyepa chichi achita munhu akungonyara. Ndikuti baba amuna chinjyaizve muinde kubasa munozononoka nai baba amuna muzononoka. Time dzaenda mukadzi wangu murume wangu akandishedza baba amuna kanzi mai muna ndoda kuti uya mubedroom timbotaura. Ndobva ndaenda ndikati kochinaini murume wangu kubasa wanonoka tozotaura kana wadzoka kubasa.
zvikanzi nababa muna mudzimai wangu sorry zvako sorry hati waona message yapinda ismall house ismall house yangu chichi asi hey ndaona kuti zvinhu zvandaita izvi wabata kuma message waverenga waratidza kuti hauna kunditsamira kana kudii wabva unyatso kundiratidza rudo rwako rwese saka hey ndakufila guilt ndakufila kurwadziwa kuti chii chandinoitira mudzimai wangu ndimukanganisira asi mudzimai wangu anondipa rudo anondida saka sorry zvako nezvandakaita mudzimai wangu sorry ipapo kwanda ichidaenda kwanda ndaida kuchienda kumba kwake ndaichinyepa kuti ndiri pabasa munoziva madzimai ka ndikati kuchii nhai baba muna kanzi ndaona waverenga mameseji angu ese chichi but hauna kuti kundiitira hasha sezvaunosindiitira zviya ndikati saka umafunga kudii nhai baba muna madzimai ka zvikanzi nababa muna chitaura naye mukadzi yei umuudze kuti ye ndini mukadzi wanu ndini mai muna saka handisi kuda kuona chitaura nemurume wangu pepe ndikati aiwa baba muna imi makatanga nyaya dzenyu mega chipedzisai nyaya dzenyu mega mongondomuudza kuti ini handichadi nezvako nakudzokera nemukadzi wangu zvakudii ini handina chandinopindira panyaya yakadai nhai baba muna handina kana chandinopindira munoziva murume wangu akadikitira kusvena kudai kusvena ini nechemumwoyo chingoti thank you jesus unokwenya mino nekasiya yangu kachikurichikenya mino so madzimai ka handidi kunyepera chandakadzidza nechekutika madzimai ka ndoda kudzidzisa umwe mukadzi kuti hasha hadzina kunaka hasha kana kubata zvipande zvemurume dzikama kuu ita kuu so wanyatsoita kuu ende murume anonyara ukamubatira zvipande because murume ukaresva kumuudza nehasha zvezve kuti handidi kuona uchimutuka uchimudii anojustifya zvaari kuita anojustify kutsigira zvinhu zviri wrong zvaari kuita ndozvaitika pane murume wangu because taititika netsanaka aitobuda otoenda ikoko but kubva ipapo madzimai kapandakangoti handichaiti zvehasha naye handichavhunzi madzimai rudo ruri kutsva mumba vangu nababa muna rudo ruri kutsva saka ndoda ndakuti ndikodzidzisa umwe munhu ari panapa kuti chii usaitira hasha murume wako muitire zvakanaka paunoona kuti wamubatira chipandeka ita zvakanaka chiti anonyara kunyarara zvezvezve kunyarara kunge imbwa yakira mubhazi inyatsoona kuti ndindega ndiri muno ndizvo zvakaitika pana baba muno asi ke zvino murume wangu achinja madzimai rudo ruri kutsva guys madzimai ka ndoda kuti wani mukadzi adzidze kuti hasha hadzina kana kunaka rudo ruri kutsva mumba mangu ndochandakuya nacho madzimai kuti tingoonesana uso tingoona katipo kana kangoitawo nemurume wangu thank you guys regai mundosesekedzwa nababa muna love you